Washule. Achingode. Ndakamboza zvengandide. Yakandira achingode iso. Kusaka kuna aburu. Kafadiri uchingode uchingiri. Ndisina choice chako pedina ndakanzweso kumashure ndakanzweso ndaenda. Ini ndo zvandotaura kuti andikwire bhazi as long as ndichinoita standing passenger. Kanga ndisina mari yekuti ndikwire kombi. But chete uri kuchema zvako nekumakombi ku. Kumvura ndokunesi. Kumvura kwakanyanya. Kune pressure futi. Pressure iri nani? Vana vechidiki vanzwa. Urunzwa. Ndidzvanyise zamu ukanoda ndikuise kumberi. Ndidzvanyise ugaro kana uda kuti ndikujejere mvura. Achitobeswa here. Ewe kana iswana akuru che unopesora utongoti dzvanya undichere ngondijanya ndichere. Aiwa nemo mudamana usadaro yowe. Kuni vamukusiyana chidero futi. Uri munhu mukuru fana kuti defender vana apa newe wakusiya chinzwaro. Apo munenge mangwaenda kuchibhora nega mfunge. Ndiye nitora nachera mvura. Yaro chase ndakangira. Ndiyatonichera usiku apa unzoti vanosiyana chinzwaro. Tomoze kuti ipane chakadzvanywe papo. Garo kana kuti zamu. Rukuza daro serious so amana ka. Mawani kani ironyeza mvura hakuna. Magesi hakuna, chikafu chacho hakuna. Unotongoita zviripo kuti zvikuendere. Mari mwezuro chaiwo manheru kuma 3 am tichienda kungirini. Anti mwana wepamba pakanaka nepedo akapotsa repwa. Aiwa. Dai takanonoka ne 2 seconds. 2 seconds magi. Mwana akatodonhedzerwa pasarara kuti nemusana kudhara. Achiendepi kwega usiku wakazve. Ega yanofambira. Maga usunyatsonzwisisa matambudziko atikusangana nawo madzimai. Kunyorwa cheko kuti ungonyorwa unzi pari kuti pane zvikafu zvikuda kuuya handiri vanhu vatonzi danana neni kuti ndikupe kana 50 kg danana neni ndikupe fertilizer isife amanano akadzi tiri kutambura kwese tinenge tichinosanga kutsva mudumbu nekumusana kani pane patichazorora here vanhu kazedu mawani kanosangana kuti ivo vacho vari kumusoro kudai vatinzwisiso zvitemo zvedu vari kumusoroka ivo varume vavo ambozvinzwisise kuti umutsanangurira kuti aiwa tikudawo mapedzi ari kudhurisa masho tibatsirewo havanzwisisi kuti hakuna magetsi tikumukira kune rima tienda kuzibhorani kusina mvura ambozvinzwisise zvoda munhu wechikadzi mudzimai anenge nineweka tiri kuzinzwisisa kuti pagiraundi pakamira sei zvitotoafekta isusu manje madzimai acho anotimirira papi kuunyedzona kuti varume ndo vakawanda varume vakawanda kupi iwe wait total percentage yakadzi Zimbabwe che 52%. 2% yevanhu vakavhota inge iri chi but vakadzika 54% anga akawanda anga ari vakadzi handiti ozona kuti pavakazovhoterwa kupinda mumaconstituencies vacho ka 13% ndo vakadzi 13%. Sounds like let's go 50-50. We need to go 50-50. Tikati ku village development committee koka. Let's go 50-50. Mukadzuku murumoko. Ku school development committee. Let's go 50-50. Mukadzuku murumoko. Ku health sector cheko. Let's go 50-50. Mukadzuku murumoko. Leadership positions ngati zvikwine 50-50 for everyone. Unoona zvese togona kutadza kukunzwisana kutadza kuwirirana apa peruyo 50-50 akutaura. Let's go 50-50. Aiwa taura yako inoita chai. Unoti panoda kuti pakaiswa murume poiswa mukadzi. Kuti tonongoramba vachingoisa ku1 vachingoisa ku1 wapaonaka. Konzi pakanzi twabwa muchirume toti twabwa muchikadzi. Uncle ro anti ro uzvonaka. Totangezi sigasipana mhandi kuti zvona uncle ro andeti. Saka uncle ro is national issue. These are issues that affect susu madzimai mika muno mandeka ndo panotangira kudzikisira potential yevanhu ipapa. But let's talking about kuti let's impact my laws that are already in place kudara. In place kupi? Ma laws aripo yeka kudara. Zviri mu constitution zvinizvi. Zviro ngode zviri mu constitution handachitedzero. Zviri ukanovhura pa section 8 ku section 17 ku 56 uyondopaona pakatonyorwa kunzi zvoni gender equality in all spheres of life. Zvirimo. Saka we need to let's go 50-50 wangu. Tobatane kumachechi futi. Kwese pana leadership position zvisasiyana nezveZimbabwe. 50-50 because equality. Pane chiposi chandoda kutogwina. Chiposi cheko. Chekuchechi. Asikanoshtora. Kuna mzunaka. Varume ndo vanenge vachingonzi vanoitora vantu. Ndinoda kutoita treasure. Aiwa ndinda kutobata mari yechechi. Let's go 50-50. Murume mukadzuku.